Hey guys, Morise. Ndoimba kuti munhu wesaribo. Okay, ndikona makomments evanhu vari kuchema kuti hanzi tiri kuona Trout Solambo hectare sober. Trout anzani Blackie ambo hectare ari munhu angachimboitwa utsinye achidi. Okay, regendi kupindure ndichida so kuti tibatsirane nhasi ka. Problem iyo vaya solve ka ivaya pera. Okay, inini pana tengo kutora vanhu ava ka. Ndofunga solo aitombo actor kubva kudhara kusvika izvezvi zvarungo actor. But mai muona musingatombo taure nezvake. Bhozi character yai actor yacho anga asingatoigone. Bhozi dai yaigona ka. Dai makatongo mutambira akabva atotambira ipapo. Ona. But patikamuchinjira character katanga actor richitakwa. Makabva matambira izvozvo zvimwe maratidza kuti ndo character yandase yanogona. So chinoitika kwandiri nini? Tikangoti inini ndakazvimirira bhozi vanhu vese vakasikwa zvakasiyana ini ndakasikwawo zvakasiyana nevamwe vese like inini zvandakaita kuNB kune makaracters akawanda yekuti mumwe nemumwe takamutsvagira karakta yake yekuti iwo ukangoona kana dhimba unongoziva kuti dhimba ndewe mabhebhi waona bhozi dhimba ukamuektisa achiita zvokuprofita vanhu haazvigoni so ndikatomisa achiprofita vanhu munotanga kutomudhisama kuti uyu atadza apa ndaozemwa. So ozemwa ndianogona kuprofit. Zvakapanipa the mission, patikatoisa mumwe munhu asiri ozemwa. Imimi mafanzi nemakatanga kucomplaina muchiti apa paruda ozemwa. But ozemwa atoriwo paimwe character, waona. Saka pane maactors anogona macharacters ese kuNB. Kwete mamwe macharacters ekutoti haagoni kuacta macharacters mamwe ese anongogonawo zvake. Zvafanane kuno Lutu. Mai azuka munhu anongoacta neutsinye, waona. Ende vakatoactawo pamwe pacho vachitora utsinye azvi harina kidze muviro. Waizo zvavana na uto uchivese vanongo acta ma movie utsinye. But azvirewo kuti vagone zvimwe zvese. Zvimwe zvese vanozvigona but anonga achitona kuti izvi ndo zvandogonawo izvozvo. Akato ukatona uto uchi acta achitora utsinye hazvichato make sense. Bho zvavana na Blackie ndakatomwa mu acta achitora utsinye but unonyatsoona kuti a character iyi haasikuita sei haasikuigona. So mu life pane vamwe vanhu vekutoti iwe hatisikira kutaura zvinhu zvekuti tikutendera. Zvafana neiwo pata unonga vamwe vanhu vanotoziva kuti hambuya awe apa. Ukatongotambira bhora ipapo vanotobuda vachivava. Anditi ndo character mbuya ivavo munhu anongotaurisa haagone kugara nevanhu zvakanaka muraini. So varipo vanhu vakadaro inini ndinotonyora zvinhu zvandakatomboona ona zvafanana necharacter yeBlackie ndakatoona munhu akatoitirwa izvozvo muraini medu isusu ona then ndobva ndazotonyora ritori firimu bhozi pane mumwe munhu akatoroorwa dhera akatoroorwa akaroorwa nemunhu anga akafirwa nevabereki akasiyirwa dheni rake achigara nehanzvadzi yake but mukadzi pakatosvika akatanga kutotonga murume akatanga zvinhu zvinoitika muupenyu ona. So that's why tichisa Blackie peutsinye bhozi ndo zvaanogona ukatomuekisa achitora utsinye haazvigone ende rinoona kuti kubhohwa ifiri unacho makatadza kutoriona bhozi hazvimeke sense kuwana Blackie achitora utsinye haa even Blackie wacho kutochema hakugone but ukaisa paida achitora utsinye anozvigona ukaisa netsai achitora utsinye anozvigona ndo vanhu vanogona kuitora utsinye ivavo. Then vana netsai vanhu vanogona kuekta marozi yekuti ukatomuti ekta uchipopoterwa uchiitwa utsinye uchipopota zvese vanozvigona. Saka pane vamwe makarakta kuti haagonewo mamwe makarakta vabhozi vanhu vasikwe zvakafanana. Saka kana munhu achigona karakta iyoyo unomunyororo firimu rinoenda nekarakta iyoyo ona zvafanana solo akaekta ari nomawo tinogona kuitoita tinoona kuita time kuti anzi anyatsobudisa zvinhu zviripo bhozi matauriro ake anoita ka haagone kunyatsopronounza zvinhu po anogona kutaura iye vhokau rake ritete munhu wayekuti anongogona kuekta zvinhu zvekudhakwa ndo zvaanogona ndo karaktawo yake. Saka toita sei naye tomubvisa iri kuNB kwacho oregera kuekta kuNB because imi hamusi kuda karakta yake bhozi dzimwe nguva ukatarisa kunigeria pane mumwe mupesa anongoekta akatongodhakwa waona kunigeria variko makaracters because chinonzi karakta ka inyaya yekudhila nekarakta yemuzva chinonzi karakta orait handikudzei orait timboenda pachinhu chinonzi karakta tombotaura chinhu chinonzi karakta tobva tapedza ipapo tobva tabatsirana. Alright, chinhu chinonzi character yemunhu handiti. Ngatitaurei tiri kumaraini. Pane vamwe vanhu vekuti unoziva kuti kunze zuva richingobuda munhu iyeye ukatongomuona anogara akadhakwa. Zvafanana nekwedu kudhii ukoko. Tikaenda kudhii uko pane mumwe anonzi Tumbude. Fesa anonzi Tumbude. Ukaenda kudhii unongomuona akadhakwa. Aimbwana Rick Fire uya. Hasi anambomuona risopa. Anongoti akatoda kuita sobha obva atomwa wawa. Ndo karakta yake Tumbude hatisati tambomuona. Saka karakta chinhu tikangoti karakta chinhu chekutoti
Muno kuti character yemunhu vafanira kukanzi tiratidzo character yemunhu uyu kuti munhu akaita sei. Unokwanza kuexplain kuti naiza munhu ane utsinye kana kuti naiza munhu anoti akasvika pane vanhu anotaura navanhu zvakanaka. Kana kuti ukabvunza kunzi character yaningi kana kuti character ya tingati yaniko. Alright, tikati kuti character ya Japrisa munhu akaita sei. Unokwanza kutaura kuti Japrisa akasvika pane vanhu anodai. Then kwaita mumwe munhu kuti unototi ah uyu akasvika pane vanhu anoganza hagoni kutaura navanhu zvakanaka. But mumwe munhu akato act achitoganza anonzi ah uyu munhu uyo hazviitike muupenyu. But ima musangana navanhu anoganza. Yoto tukato umoresa yo hato umoresa wana wana tutuka munu tutafutike yo. Waze. Saka ariko ma character kadaro. So, isusu kana tichekta mafirimu. Tukuratiza utsinye. But tukuratiza shaka ipira utsinye. Lafane suku ekta Blake. Aruta utsinye. But tukuratiza utsinye wacho waru itura wangwe. Waka shatra papi. Doho suku itura firimu. Kutuwa nita utsinye kwa wangwe. Vazo ziza wo kutikana tika itura wangwe utsinye. Waka shatra papi. Atisikuratiza kuti vanhu vazivo kuti Blekane utsinye kana kuti actor but actor kwaita utsinye wake kwekupedzisira murufana wozodzidza kuti utsinye wacho yoho waari kuita wakashatire chii mapona panenge pane nyaya. Saka character every character yese nyangwe Dimba ka actor achinzi Dimba ari kuita zvemashuga mama kwekupedzisira kwacho zvakashatira chii. Saka pandakagadzira ma characters ndakatogadzira nyizwa kuti uyu achange achiita utsinye but kwekupedzisira anofanira kunge achizodai. Uyu anenge akadhakwa kwekupedzisira anofanira kunge achizodai. Uyu anenge akadai. Saka ese ma character anenge ari pa firimu. Firimu haringoisirwe character. That's why takaisa ma character akawanda. Waizio. Pakutoti mumwe nemumwe anotogona character yake. Ndozvinhu zvakatovaisa zvakatoita kuti muwazive izvozvo. Nenyaya kuti mumwe nemumwe anotogona character yake. Imi munofanira kuti mukatoona Dimba munozoti kuti uyu ndiwe mashuga mama. Mukaona Solo munotoziva kuti uyu ndiwe kutakwa. Mukaona Oze munozoti kuti awa ndimadzi baba. Mukaona Dafu munozoti kuti uyu anogona zvekuzungaira, anogona kupopota, anogona ma character akawanda. Mukaona Blackie munozoti kuti uyu ane pamuromo hagona kutaura nevamwe zvakanaka. Mukaona Netsai munozova kuti Netsai ano actor achitura utsinye kana kuti achiita utsinye. Same napaida. Ma character ese ku NBA ane zvaanotoreva. Mumwe nemumwe ane character yake anozvimirira kuti ukasvika pa stage unofanira kuzoti kuti uyu ndiwe zvakati. So I think ndo nyaya yangu kune vamwe vari kutiwo Solo ngadai. Then chimwe imwe nyaya yangu yekupedzisira ndisaenda kuclose zvangu ka video kangu. Guys, chimwe chinoda kuti ndende chekuti kugruma ma actors kuti azikano chinhu chakaoma. Pakuti inini ndikateerera kudzi ma fans ari kuti Solo ngaachiregera kuti hatichadi kumuona actor akadhakwa. Anditi ndichabva ndaitedzera zvamuri kuda ndomutanga kumuactisa asina kudhakwa. Ufuchi manyora neita masini angu inini ka. Anenge achitoenderana nemunhu. Ndotanga kumunyorera masini asina kudhakwa inini. Anditi achi actor ari normal. Muchatanga kuregera kumufarira futi makuti ha kana asina kudhakwa haana kidzi. Anditi saka isusu tichatanga kuramba tichingotenderedzwa nemi pakuti imi hamusi kunyora zvinhu muri kungotaura. But hamusi kuziva zviri kuitika. Muri kutika mukaona zvinhu manakidzwa motanga kutaura zvamuri kuda vamwe vacho. But hamusi kuzopa help. Zvafanana nekuti isu tanyorera Solo akumbo actor asina kutakwa. Anditi tototi nhasa hachato actor akatakwa. Hachadi kumuona actor akatakwa. Otanga kuacta. Anodzokera futi back to zero pakuti kudhakwa ikokoko. Tiri kukuitira kuti pane vamwe vanhu vanotogara vanotodhakwawo. Pane vamwe vanhu vanodhakwa vanofarirawo kuonawo chidhakwa biyawo. Saka vanhu vaya vanodhakwa vakatoona Solo asina kutakwa vachatonakirwe naye. So character yese ine vanhu vayakatomirira. Solo akamirirawo zvidhakwa. Zvidhakwa zvikatoona Solo tine zvidhakwa zvatofamba zvatosangana nazvo zvichitoita kuti mundaranaidza makatigonera makatisirawo chidhakwa ku NB. Ona. Saka Solo akamirirawo zvidhakwa. Iwo kana usingafarirawo chidhakwa wofarirawo vamwe vanoenderana neunhu hwako hwauri kuda. Because pafirimu pane pakaiswa makarakta yese. Pakaiswa maprofita, pakaiswa zvese everything. Bhozi inini ndikatanga kuita kuti Solo achato acta akadhakwa. Bhozi mangu acta mafirimu ese akadhakwa. Tichatombisa mangu mafirimu achato acta asina kudhakwa. But tiri kuti character yake ndeye kudhakwa. Saka imi mukaona Solo achi acta akadhakwa ndo character yake. Ndo zvaatori muupenyu. Ano acta akadhakwa ndo zvaari muupenyu. So pangu pacho hatifani kuzonyanya kuda kudhipisa stereki kude. Bhozi inini ndikati muregresa kuacta ari character iyoyo. Kwandiri kusaidi kwangu ndozoti ndoziziva bhozi ndindoshanda naSolo. Saka zviri kuda vanhu izvozvozvo zvakasaridzwa nevanhu izvozvo. Bhozi Solo aka acta character yeku acta ari normal. Aka acta kana kuti kunge senzeni ka. Hazvinakidze bhozi vanhu vese vari muZimbabwe vanongo acta zviri normal. Vanhu vese vari muZimbabwe vachinji vacho vanongo acta zviri normal. So iye ngambo acta ari chidhakwa ndo character yake yanogona. Then vamwe vanotanga kuti hanzi Solo ngaachiregera kuacta akabendesa makumbo nga acta ari straight. Chingotaura kuti tiraumbonawo Solo ari straight. Kuti kuti nga bhozi munhu wese antonikare zvafana Mr. Ibo vanongo actawo vari anonzi Mr. Ibo vanongo actawo kazungaira but hazvireva kuti mureal life izungairwa. Ona
Ndo character yao yakapiwa pa film, ndo zvavari. So muzimbabwe tofana kuzoti chii chinombonzi character. Because tofana kugadzira ma characters. Yekuti ini ndikasvika pane vanhu vanofana kuzoti solo chidhakwa kana kuti because ndikarama ndichiti nhasi nda actor ndiri chidhakwa, mangwana ndo actor ndiri chakati, mangwana ndo munhu anofana kubuildwa character yake ombozikana kuti anomboita nezvei first. Then after ipapo tozoita zvimwe zvese. I think ndo papa nenyaya yangu guys. Kune vanhu vanga vachichema kuti hanzi solo ngaambo actor ari sober. Tichamu actor ari sober mamwe ma movie but character yake chidhakwa. Blackie anongo mirira ku actor achimirira vanhu vanoita utsinya achizovara achidzidzisa vanhu vanoita utsinya kuti utsinya wakashatirei. I think ndofunga ndataura pangu ndapedza. But I thank you guys ndekuona kwamuri kuita NB and thank you nekuti supporta kwamuri kuita. Zvichemo zvenyu tiri kuzvinzwa and sezvamuri kutaura tiri kuzvinzwa. Ticha try by all means kutedzera zvamunenge muchitaura. But tichasarudzawo zvekuti zvandinoonawo inini kuti izvizvi zvinokwanisawo kundibatsira. Because pane mamwe maadvise ekuti ndokwanisa kupionzi chiregera kuacta macomedy wotanga kuacta iwewe muchiita kana kuti zvekuacta muchiita zvechihure waiziva. Of which ndozoti kuti mafans mamwe haazvifarire. So ndinogona kutanga kuacta ndichiita izvozvo kana kuti ndotanga kunzi iwo chisiya izvozvo chitanga kuacta zvepolitics. Waona zvinhu zvandozoti kuti zvinondipinza musirimo. Waona. So indofanira kuita zvandiri kuona inini zvakaita kuti imi mundizive ndorama nichimaintaina pace yangu. Bose ndikatokontrolwa nemafanzi kuti ita chakatika. Iyo mafanzi vasirova nechipo chandiri kuita but vanokwanisa kundiudzawo kuti apa apa vagadzirisawo pakati togadzirisa. But pangu pacho ukateerera mafanzi anosvika kana kuma kana kuti 2 vanhu varingoti chakati ndiri kutaurira kuti tinodonha ka. Bose vazhinji vakateerera comment section kunzi ita chakati woramba uchiteerera kusvika wanyura. Ona. So comment section inoteererwa but toteererwa pano up. Bose kazhinji kacho tinototende kumberi ka ichipo chatee chiteerera bhozi vandinenge ndapiwo namwari kuti ndinyorere vanhu mafanzi ndozvandinotedzera izvozvo bhozi mwari ndovari kundipa chipo chekuti ndinyorere vanhu saka zvandinenge ndapiwawo namwari dzimwe nguva ndozvandinotedzera then zvinotaurawo vanhu futi ndozvitedzera but handitedzere zvese because pane vamwe vanokutaurira zvimwe zvinhu zvekuti zvinokudonhedzewo. So ndirango kutendai guys nekuti supporta kwamuri kuita. Thank you so much. I think pane vanga vachida kubvunza kuti Blacky kana kuti chii ndofunga ndanyatso explain. Kana pane vanenge vane zvichemo zvavo zvavasina kunyatsonzwisisa munonyora futi comment section then tinoita futi rimwe video nerimwe zuva. Maita basa guys, thank you so much. Ngatisangane mangwana pa the mission. Ngatisangane mangwana pa the mission. Mosquera zvakanaka guys. Ndokudai mese. Bye bye.